pinde muno zvose zvoita izvi zvinoratidza kuti zvasiyana kusiyane unorevei hauchatombonditsewo kana mudiwa kana kutaura kwako kwose zvasiyana chakadzi asi unoziva ndinofarira kunhu yakuita chuti aiwa ngatimbomirezvo ngatitsvagei nzira yekubuda muno Magadiva tarire ndinoita tanyaradzo maramura ndiri mudzidzi wezvemutambo kuchino invest of technology and ndakajoina Slimmers Productions kuti ndidzidze zvataidzidza mubhuku now takuzviita in practicality so now tauya kusango kuti gadzire mutambo unonzi hakata isu tiri pakudzidza ivo vari pakugadzirirai mutakunanzva kuti muone tikurudzirawo mamwe maproduction houses kuti apota achitora mastudents ari kuzvikoro so that zvese zvatinoita dzidza zviri mumabhuku tikwanise kuzviitawo in reality tichikudzawo industry so that film industry inoramba ichikura ichienderera kumberi muchiuyawo kumasango muchiona zvinoitika zvinonakidza mutambo unonzi hakata will take you all guys to a place you've never been before and to a place you can never imagine Stay tuned. Sarango Ndunanzi Abigail Mpo from Mudzidzi we Film and Theatre Arts pa Midland State University. Ndakao ya Oaks, Limas Pro, Kuso Dzidza, Shizizo, Shepa Field, Shatingi Chidizko Chikoro, Chidizko my theories about Chuko Dzidza, Chi, or not the making of my films, Sengi Papa, Chuko Gadzira, Mtakunanja Nunzi, Akata, Ningen Chibatsirizao, pakugadziriswa kwemitambo njidzidzawo zvakawandawo ndokurudzira imimi vadiwa vatariri kuti muonewo mutambo wedu unonzi hakata mutambo wemandorokwati une shona yakadzama shona inodzidzisa shona inodzosa culture yedu muzimbabwe munomu tinosangana nemachallenges eweather kuti pamwe tichida kushuta zvinhu zvisina zuva mukati zuva rinobva rabuda no singuva ino yezvakare nguva yekunaya kunenge kuchinaya izvo zvisingaenderane neequipment yedu kuti inenge isingadi kuendwa nemvura then my pa experience like tanga tajera kushuta zvinhu zvema urban zvinenge zvingobudisa ngori mudzimba apa tiri musango chaimo chaimo tichiona zvinoitika musango kugadzira ma epics kuti hakuzinyori kuzogara musango munongoziva upenyu musango zvaungori tinenge tichingosanganawo ne kuti pamwe pacho tinoenda panenge pane makuda anenge achitonoizi then miti inongoziva kuti musango munowanikwa zvinyenze zvinenge zvichiita noizi izvo zvisingadiwe pakugadzira mitambo yedu asinaya mai mvura ikasaturuka gore rino tinodini ringava shura regore rakafuka vazhinji au voga zvino ringa vashura regore rinofuka vazhinji voga kana tika vashura ratinoona zvitunha zvizhinji kuti zvikuru right roller tent from the top makadiva tariri ini starangu firimu ndinoitwa mai chapwa ndirikuona paine mutsauko mukuru kwazvo kubva kumamwe mafilms andaka ekta ndiri character yandiri nhasi yandiri mufilm rineri nema characters andachimboita ndikumashuroko zvakatonyanya kusiyana chaizvo saka ndiri kuedza nemazvo kuti ndipunyaso kuportraya character ya mai chabwa inodiwa ya mai wove munongozivawo culture dzakudhara dzidzi kuti zvinotinetsei apo unenge wakutatarika kusanganisa chirungu apo director ukada kuti uti chakati obva wanzi apo mataura zvisirizvo Usatya hako mwanangu. Ini mai wako.
Saka kuti munyatsonzwisisa nezvesecond realm, zviri nani mutozvionera pamunhu sefodya.